Saru Rackets. Pachirongwa chedu chakapfuura panyaya yedu yeukama hwedu vaShona, takagumisira pana father, baba, mother, amai, nevana vavo vana. Dangwe ravo rinonzi Farai mukomana, newechipiri musikana anonzi Chipo, newechitatu mukomana anonzi John, negotwe ravo musikana anonzi Maria. Saka zuva ranhasi ndo patava kutangira ipapa, ndo patinoona vazhinji vedu tichinetsekana isu vana vechidiki, vazukuru vangu imimi, kuti kana tabva panana Farai apo nana Chipo naJoni naMaria zvinozofamba sei. Saka nhasi apo tikutaura pamusoro pevana ivavo vari 4, the 4 children. Kana ndati the 4 children, ndoda kuti nditaure pamusana pekuti Farai uyu naChipo uyu naJoni uyu naMaria uyu, ukama hwavo hwakamira sei? Farai pamusana pokuti ndiye dangwe, anenge achiti kuna Chipo naJoni naMaria vanin'ina vake, asi anoti hanzvadzi kuna Chipo, oti munin'ina zvoga kuna Joni, oti hanzvadzi kuna Maria. Hatiti hazvinzwisise papa. Vese ava Chipo, Joni naMaria vanoti kuna Farai mukoma. Bhudhi, vamwe vanoti Bhudhi, vamwe vanoti mukoma, zvichienda zvakadaro. Munhu asina munin'ina ndiMaria, sekuti Maria ndiro gotwe, saka haana munin'ina ipapa. Tozobva toti Mwari avaropafadza vanava vese vombva vaita vana. Tisati tasvika kuvana vavo, ngatimboendai kuona kuti ivo vava vana maroles ava akamira sei. PaChiShona chedu Farai anenge ave kutoonekwa sababa. He takes over the role of the father. Akutoonekwa sababa avo nevamwe vana avo, sokuti Chipo naJoni naMaria vese vaduku kuna Farai, saka vanenge voona Farai sababa. Pane dzimwe nzvimbo tinge tichitomuti Samusha. Farai ndiye anenge otoita anonzi mafamily decisions nababa vake avo. Farai nababa, sokuti Farai ndibaba. John anobatsira Farai sokuti mwana mukomana, asi haakurire Farai, nokuti John mudiki kuna Farai. Pakuroorwa manje
toti tasvika panguva yekuroorwa. Inguva yakaomarara iyoyo. Nguva yekuroorwa, vana vasikana vanenge vazvarwa naFarai nevana vasikana vazvarwa naJohn, kana vaakuroorwa vanoenda kuna vatete chipo, kana kuti kuna vatete Maria, kuti vatete, uyu ndiye mukomana wangu ari kuda kundiroora. Ana atete ivava ndio vanozoendesa shoko kupi? Kumusha, kuti mwana wenyu musikana vahanzvadzi akuda kuroorwa. Asi vachiendesa shoko iroro, kunyangwe ari mwana waFarai, havangosviki pana Farai, vanoenda nekuna John mudiki, kuitira kuti John aende kunosvitsa shoko kunani? Kuna Farai. Hierarchy. That hierarchy has to be respected. Panguva dzese vana vakomana vanozvarwa naFarai nevana vakomana vanozvarwa naJohn vanenge vachiti kuna chipo naTete vatete. Asi vana vasikana vanozvarwa naFarai nevana vasikana vanozvarwa naJohn vanenge vachiti kuna chipo naMaria vatete, kana kuti vakoma. Sokuti chipo naMaria vane mutupo mumwe chete naFarai naJohn. Tongoti hedu ndaana ndlovu, ndongoshandisa mitupo yangu inini kuita kuti vanhu vasazoti ndashandisire mutupo wani. Ndaana ndlovu, ava ndaana mandlovu ava, inzou idzi. Saka vana vasikana vanozvarwa umu ndaana mandlovu, vana vasikana vanozvarwa umu ndaana mandlovu. Ava vatete ava ndimandlovu, ava vatete ava ndimandlovu. Saka vese ava vanenge vachiitana tete kana kuti vakoma, Maiguru. Ava ana tete ava, they play a very pivotal role muChiShona chedu. Tinovaremekedza. Kana mwana akaita zvisina kunaka aroorwa, zvinonzi hauna kurayirwa, dzokera kunani? Kuna vatete vakurayire kuti unoita zvinhu zvako zvakafamira sei. Saka vanhu very important. Ndosaka tichiti ChiShona chedu tinokoshesa hukama ihwohwo. Tozobva ivava vese vaita vana vavo, tongoti vaita vana vavo, iye zvinezvi toda kumbotarisa pamusoro pevana vevakomana, vana vanozvarwa naFarai nevana vanozvarwa naJohn. Vana vanozvarwa naFarai nevana vanozvarwa naJohn vese vanenge vachiitana mukoma nemunin'ina, brothers and sisters. Hapana zvokuti uyu ndinephew wangu kana kuti uyu ndicousin wangu. Ayo, vese ibrother kana kuti sister. Madecisions ava vanotoita akangofanana, hazvina basa kuti mwana waJohn kana kuti waFarai, vese vana vakangoenzana. Saka ma-equals. Vese vana ivava vanenge vachiti kuna baba avo, baba vaFarai namai vaFarai, baba vaJohn namai vaJohn vanenge vachivati ambuya nasekuru. Saka hapana mutsauko. Nokudaro vana ivava hazvina basa kuti wazvarwa imba ipi, yemwana mukomana mukuru kana kuti mwana mukomana mudiki, mese muri hanzvadzi nehanzvadzi. Vana ivava zvakare havagoni kuroorana, sokuti blood riri kufamba mumiri mavo rimwe chete, rakabva kuna sekuru avo nambuya avo, baba namai vari pamusoro. Saka vana ivava havagoni kuroorana kunyange zvikaita sei. Zvakare vana ivavo vanokudzana
chaizvo zvakasimbisisa. Tozobva todzora hedu vasikana vaya muupenyu, toti vasikana ava varoorwavo, vaenda kumisha kwavo vakanoroorwa. Tave nevana vevasikana. Vana vevasikana vanenge vachiti kuna Chipo, vana vaChipo nevana vaMaria vanenge vachingoti kuna namai ivava vari vaviri, amai ndaamai. Hazvina basa kuti havasiriwo mai vakakutumbura. PaChiShona tinoti kutumbura, zvere kuti kutumbura ku opening with a knife, but tinoti kutumbura, giving birth. Saka vana vaChipo nevana vaMaria, my sisters and brothers, vana ivava havagoni kuroorana, vari pedyo chaizvo chaizvo, ukama hwakasimbisisa. Vana ivava, vana vese vanoti ambuya nasekuru kuna namai nababa vevabereki vavo. Saka vana vaFarai, vaChipo, vaJoni, vaMaria vese kana vachiona baba avo nambuya avo vakazvara mai vavo nababa vavo, vese vanenge vachiti ambuya. Vana vakazvarwa nevana vasikana, vana vaChipo nevana vaMaria vanenge vachiti sekuru zvakare kuna Farai naJoni. Saka muri kuona pana nasekuru vatatu ava. Pana sekuru baba vaFarai, baba vamai vavo, pana sekuru hanzvadzi yamai vavo. Saka ava vana vanozvarwa naChipo naMaria vanoti sekuru kuna Farai, vanoti sekuru kuna Joni. Vogoti zvakare sekuru kuna baba vamai vavo. Apa ndo panobva patiratidza manje kuti chii? Joni, Farai uyu naJoni uyu vane equal roles nababavo vakavazvara paChiShona pedu. Ndokusaka vachinzi sekuru nevana vane vevasikana ava. Hamene kuti munozvikwanisa kuzvinzwisisa here izvozvo. At the same time, yeukai kuti ndambokuudze kuti vana vakazvarwa naFarai vasikana nevana vakazvarwa naJoni vasikana vanenge vachiti kuna Chipo naMaria Tete kana kuti Maiguru. Nokudaro ndimai, handiti ndimai vakuru vese vana vakazvarwa naFarai nevana vakazvarwa naJoni. Saka on the same bracket vana ivavo vakazvarwa naFarai naJoni vanenge vachiti kuvana vevana vasikana vanenge vachivati Mainini, ndiMainini. Sokuti ava vana atete. Machikare edu kuchine nhaka. Vana ivava ndo vaigona kuenda vachindogadzwa nhaka vachinzi chii? Ndakunotora mwana waatete avangu, mwana waFarai, uyo ozoroorwa pakaroorwa nevatete vake Chipo. Ndonguva iya yavaikoshesa
kuti kuita madzimai akawanda nevana vakawanda ihupfumi. Saka vaindotora mwana waFarai oyeurorwa pana vatete vake chipo, kana kuti vana vaJoni musikana oyeurorwa pana vatete vake chipo. Asi iko zvino aiwa, that tradition has come to an end. Hapasisina zvenhaka, zvakapfuura kare karezvo, zvakatopera. Sokuti nguva yachona iri kuenda ichishanduka. Vanhu havachafarira kuita mhuri dzakakurisisa. Saka meno mazvinzwisisa here zvanhasi? Zvanhasi zvatanga kuva a little bit complicated, because takuenda kuvana vachipandana hukama, vachiita hukama hwavo huchiva pedyo, sokuti vese vanonge vachibva pamutupo umwe chete, the same totem. Zvatakakudze kuti zvinongofamba nedzinza rako kuti totem yako chi. Unoyera chi? Ndinoyera nzou seni. Saka hukama hwedu hunenge hwakatenderera kudaro.